Pamsuri mambo. Yada guru mambo. Pamsuri mambo, pamsuri wadari. Pamsuri mambo, pamsuri wadari. Wewe swali kunzo kwa dau tu. Uliza. Pamsuri mambo, pamsuri wadari. Kutanga tulangu kumbira regezo pakuma kwanda ndakaita. Kesira nino ndakatosha kuti chishanga chandigara. Nemurume uyu tanga tisina zvanga zviri pakati pedu zvakanyanya kurasi. Akatengeserwa bhasikoro nemwana wangu. Tine zora takatomboya kuno kwamakuni kumba kwavo tichimutsvaga. Akati ari kumhiri pamucheka apo paiti tiri kuitira chechi. Tikaenda pamakoni pamashopa tikamufonera. Ndakakumbira foni yaSarichera. Ndaisa message ndandisina message. Ndaisa message yekuti tiri pamakoni takadai ndakamirira pamari pamakoni pamashopa. Aba ngoti pamashopa. Pawachinyama pashupa pawachinyama. Nani kudalo. Ndaisa message nguva diki akafona. Babo madaira aita kwandiri ndakafungidza kuti pamwe ari kufunga kuti pamwe asi mwana wangu sekuti aiona kuti ari kugara kwamutasa. Ndiro saka ndakambozama kumutsanangura pafoni kuti aiwa handina kuita nyaya yekutenga mwana wangu atoya nekumba kundiperekedza. Akatitaurira achipopota ari kwanga ari pamashopa. Vatangoti zvaakati handichatowi ikoko chitobva henyu. Vatasimuka vataenda. Saka handizoziviwo pamusoro esuri nekudhakwa kwana ndakaita musure. Ndofunga ndine mabvunziro andakamuita asina kumufadza. Kusvika zvazoita kunge zvashaya odha neunhu handikumbira hangu kuregera. Iwewe wakati wewe ndakatogadzirisa mambo handichamwe futi gorero. uri kuziya munhu akagara pangano akagara padhoo wanako iwe wakatinyadzisa atsarina muona zvekuti zvino hatisi kugona kupindura vanhu anogona dzevamwe kwouyo mukwashawo mambo ndikutonyara zvokuti kubva musiwo uyauya kana chinonzi ndakatoregera. Ashuwa kusiri kungotaura kufadza achidarasi. Akaona zvakandinyadzawo chaizvo kana kumba. taurira vanhu vese zvavakaita saite zvakafanira taurira vanhu vese Zvimwe zvinhu zvacho ndaitoita zvekutozoudzwa handina zvozhinji zvandaimborangarira asi hanzi ndakatenderera ndakungobatwa nevamwe ndichingoti ndichitaura zvese zvizhinji zvacho hapana zvandichiri kumborangarira. Maiziita makasvikirwa here kana kuti munosvika mega? Handisi kuti iro time pedoro randakamara chiri kuti zvanga zvambonyatsoita seende wakatenga wega here kana kuti wakatengera aingozanganisa umwe achitenga Waiwa werudzi. Akazanganisa chine chi. tumabhodhoro tudiki kuti maministeri nerenja handazopedzisira ndakumwa gondo. Tunozituma kitoko ndiro. zvine zvinodari zvinoda kuri une mari here yaunoi kuri Pamba pandakagara apa zvinotonetsa. Handina kwandinozoshanda ndichitsvaga mabasa emaoko aya. saka une mari zvakaita kurova munhu tiridza Handadi kutokumbira kwaari kana ndinovaya chibhubhiracho ndingoto aiye akangobatikana wake ndangotiwo sori mudari
kana ari mwana wangu asapedza kubhadhira ongopedza ozorambonakazo handina chimwe chibhuku chandinacho pari aiyo wangorikumbira kunani irikumbira kuna mambo unayo here mari ikuipa kuti baba ndakanyanga dzangu aikona zvenyu neuyo andikuona kuti mibvunzo ikunyanya kwauri varipo iwewe ndowatanga kurowa wambondoshaudha vamwe madzimai uko vamboshaudha vanhu vavakagara vamwe chitotsikitsira toimba nemi wakomana kuti kana pakaita chakachata ndimu kuti zvanzariwe kubuda rekumana baba urikuzoona nenzara iriko nemanetsera izvi zvirikuda mari inoita $30 zvekuti tistora kwakaita kumbomumakokora tenge masvete edu atinokwana tikasakuripisa vanhu vanozipamitaita feva nekuti urikuwachowai ruzvinza zvinonza mambo iriku ndotanga unotsvaga kuti kuda kutomwana kurikupisa parina zako uyo wakamuroverera ndafungidzira ndakamubvunza ndokuti haana kunzwisisa mabvunzo yake kana zvinyi zvacho kungotaura hangu asi ndoranda ndakamwa hapana zvandiri kumbonyatsoziva nyaya ndangotsananguza ari romwe ndo ndini ndiri romwe saka ni mari yatikamuchachawo yekuti akarwa panezvionobvisa inini uromo hwangu hwandiri kuzvipa ndewekuti pamwe matauriro andakaita ndichibvunza zvebhasikoro zvandaifunga musoro mangu kumashure pamwe ndakatadza kumubvunza zvakanaka ipapo pachadei kuna ndisina kutozoudzwa ndaimbozvirangarira kuti ndakambomurumisawo zvinezvi handiti uri kuona nyaya dziri kuuya vanhu vakazarwa mauti ndo nyaya dzawangotohinga nazipana dzikuuya pachiri panyaya yakaipa ukunyazvizora kuti pane chawakanga wabata chawakanga wakuda kuzora kuti zvazvazara zvomuti akana kumuuraya kana chinhu chawanga wabata kudai izvi ingadai itori nyaya ikazouya toshata mani yangadai akakuwara kana kuti akatora vanhu mitemo vatine kutovhairana uri mukwacha munekuti nekwachiduko mwana wangu akazvinzwa wakabvira kwatanga kutaurwa nyaya yekunzi zvunde ndokwamakatangira kudaira ipapo kune zvakadai zvamunezvondorima munda wezvunde vanotanga kudaira ndenyaya yakatanga kuhaka mutemo wehurumende wekupa masabu zvunde iwo wairitairira pakudini kuti munoperesa asori mambo ndakatadzira iona nyaya dzako dzese hadzina saizi newe kuguta kwakashata rinonge rabvumwa nehurumende napurezidendi kuti ipai masabhuku varimire vanhu vanoshupika vozopota vachipa vanhu iwobva wari kucharenja purezidendi kuti haafungi bapurezidendi kupa vanhu waida kupuwa here unotadzira nyaya paya pakati kwapurezidendi yakatosvika saka vanonge vaida kuzonzwa kuti yakatongwa sei kwamama toitonga sei Kaja wanyana nungushambira zvizivo zvakanamai nachitota Isia muda wake Ini funi ada mudau ndio mkazo wa kubona. ndiye Ndakanyara stake.
Unasi utonya. Uyo akatouya Abauya. pavana yake uzotangira pasi yekone murume wake Papo pai uya papo yanga kutomanya. Ya chitsvaga kundosara neupi ari kutochema kuti baba kati. Zvimwe zvinooma. Ndingogara ubamba rimumba iyoyo ngemadodi. Zvingo kana sipo. Mari makapedza ngemadodi. engeri yako ine akumba madzimai zvandopa mari andokochandese ndo watopuwa nemudzimai ikundomwakidaro aiwa kutozotadza zokanganisa mashandisiro asi Kwakazoti handina kuwapa. Kunana baba anotaura kuti handina wana baba iji. vanozviziva kuti unovapa vamwe machopa makarwira zvinhu zvehurumende ngokwakatanga kutata kwa zvinhu zvehurumende zviri kupuwa vanhu nehurumende zvifundo ramambo iri ivo bwata Titi. zvovasakuvarira Taruin. Ani makabawa zouya pai pai maziwa taruin komana. Ende zvinozvacho tinecho kuwana nedeni ndinatoti ndazvijaira. anorovawo kuti Ndamubvunza kuti musikanzi yakawanda ndinombonyenga mukadzi wekwagawa kuti unenge usingaripi mari yedu ari kuti bhadhara kuti ndatozvijaira izvo. Ana aminoti anenge achiti Yari aramba kuti. Inini kura inini Ayo pamusoro ino pamusoro. inini mukomanga kana watoti ndakawaruwa ndofunga inini handina karupa wakapandiriwa kadhokosotora kwawakutoita ende nyaya yawakaitaura nyaya yebhasikoro yawakanhasi handiyo yawakataura havatomboitaura tiruko wakataura nyaya yangu nekuti iwewe uya uteti kwangu bhozi une madhimoni ari pauri une hanzvadzi yako inorwara chichi zvese zvoita dhimoni rumba menyu rinokuda uteti kwangu sani ndanga ndabata mabhuku edu ndichatonera zvepapeji redu mimi zvamukataura zvekwamuzviona ndime zvekwamuzviona anyway zvisinoita zvinzwa tokumboti muchimboendo kuvillage kumitono kunyorana ndokuti manje ukadaro ndinotokuwa muzviona ndakanga ndakagara ndakato ndichonyora muzvatotonyora fight yatu yanonga zvitatu ndakagara ndo pandakasimuka watipa chimwe cheti 4 saka wakazondiwa ndasimuka ndo paneka ndo nena chekuvhara ndichidai so saka iwo wakabva wadona pawakadona wakatatadzira taronda kamudhorera kuvhinza fadira saka ndofuka ndakawa handinazoziva pamwe Uzuya ujanyimba kuti wakazoya patini. Ukaenda zowaruwa kufaiti. ndati ndabvara fight ndakuda kuzvidhifendawo nekuti vandonagara pasi akati ndazowaruwa kufaiti ndasimuka. aiwa kana kuti ndizvo zvakaitika ndizvo asi matsananguro andiri kuita ipane zvakuti ndo zvatakaroendana kana kuti zvavakandirovera aiwa zvakasiyana nebhaso ravataura ndezvekare ndizvo ndo zvatati zvavakandiroa kana kuti zvatakarowanirana ndizvozvo asi asi nyaya yebhaso yacho yava kutaura kundidzo ndeyarini bhaso ndakatobhadhara kudhara dai mwana ari papa awa pakati wakanifana ndiri kuchechi ava ndaisawaziva pakati warimo munyaya yebhasikoro inini ndaizanguka because mukomana ashanda pamba pane anoshanda inini ndiye ndakutenzera bhasikoro pani papasati kwereti ndochanga zoya wakundibvunza ndikati saka pakuzonzwa achidaro alright ini ndangaratidza kuti sezvo muri mapurisa pamwe nyaya yatova mapurisa ndofunga ndizo zvawabata kusvika ndakaonana nemunotasangana kwaMP ndikapabarika zvikapera
izvi zvautaura izvi wakavata nyaya yekuti une problem yako mune madhimoni ndonya yako yakandikanisana nawo muzvava kutongotanga handisimbotauri nawo ini zvakatonishamisa kuti ko zvabva ukupizvi vanoperwa mbeu yavo pamakaikadhaniwa ini mundu zvandinako zvandingatauri ukambuto kuti zvinhu zvakatongouya usina zvinotoitika saka nini ndetoshina kuti mundiregerero pane zvakaitika ndandisingakutarisira kuti iwe handimoona iwo watotati wangu nenyaya yebhasikoro urati ndo wanga tori nyaya yawo inini ndanga singazvizivi munhu akatongoaiti ane nyaya dzake saka